upenyu wako munana, upenyu wako munana, unochengetwa nenyasha, unochengetwa nenyasha, aungachi zvinobvunutsa madekwani, auchachi zvinopfuura masikati. Ama Jesu aliko, kuna Jesu aliko, hapana chimwe chauchada. Campus Radio is at exactly 26 minutes to the hour of 4, and we are now in the Made in Masvingo segment where we get to play you music done by artists from Masvingo and the surrounding area. So today with me in the studio I have Pastor Takudzwa Nyatsoka, and recently I just played you a track from him featuring Matthias Mere titled Usachka, and before that I had played you one titled Dance for You. So I just want to take this moment to say how are you to you, Mr. Takudzwa Nyatsoka? I'm doing very fine. Thank you, DJ. Thank you for coming to Great Zimbabwe University Campus Radio. You're welcome.
All right, so I just have to take you through some few questions so that Masvingo can get to know you better. Can you tell us, Kuti, who exactly is Pastor Takudzwa Nyatsoka? Okay, Takudzwa Nyatsoka is a worshipper, and I'm a pastor. I fellowship at Dunamis Revival Global Ministries, which is based in Marondera. I was born in Marondera, but I work and I currently reside in Masvingo. I work at Sari. All right. So matupindura the second question yandandinayo kuti can you take us through your background in your connection to the Masvingo province, kuti makazvarirwa muno here kana kuti makazomuvawo mukauya kuno? Masvingo ndakauya nebasa, but mugamuchirwa ndakaita ndikangoti ndatowawe muno. Aiwa, tinotenda kunzwa zvakadaro. Saka munokwanisa here kuti udzoti mane makore mangani muchiimba gospel iyi? Gospel music ndakatanga in 2013, so ndane 11 years ndichishumira Mwari. Alright. Saka imi mchichaka kuinspire yi pastor kuti muti ndauda kutora a career in music? I believe it's the Holy Spirit. Mweya mutsvene ndo vakangotanga vandishandura. Then vandishandura kudaro ndobva ndangoona kuti no, kunaka kwaMwari kwandaona uko, I need to share it with the world also. Alright, anzi vakandishandura. Yeah. Makashandurwa mukaona kuti aiwa regati mboite zvegospel. Yes, I was transformed. Alright, saka zviri kubuda here zvegospel? Zviri kubuda, zviri kunakidza ndizi? Yeah, rikomborera. Alright, saka imi mataura kuti Mwari akakushandura, mukaunzwa kuti aiwa inini panapa rega nditange kuita zvemusic, gospel music. Yes. Saka imi, do you have a role model kana kuti munongoti Mwari akandituma kuti ndiite izvozvo zvekuimba, that's my role model, kana kuti mune mamwe maartist amunoti seapa ndaona kuti makafeature naMatthias Mary, is he one of your role model? Yes, andingade kuramba Pastor Matthias Mary on air. But vanonyanya kundinspire, as you hear even from more of my music, ndiri worshiper. Saka ndonyanya kukomborera navanhu vanenge ana Minister Tekshua Zama, ana Frank Edwards from Nigeria, and people like that vanoitira Mwari mumweya nemuzokwadi. Alright, saka mati Matthias Mary new inspiration zvakare handisi? Yes, he is my inspiration, yes. Alright, saka imi I know kuti mati you are a gospel artist, so I would think kuti music yenyu it talks about Mwari and yes, all the other stuff, but munokwanisa here kumbotaura kuti music yenyu yamuno obviously when we are talking about God there are many aspects tinoona Mwari achibata nadzo. Yes. Saka imi munokwanisa here kundiudza kuti imimi munonatsotaura nezveimi music yenyu even though it is a gospel, what situations do you actually focus on? Yeah, I think you hear even more from my music. God is a lot. God is everything. God is love, and it. Saka as a married man also, I married my beautiful wife last year. Oh, congratulations to you. We thank God. Yeah. Saka music yangu inokurudzira kutya Mwari muma marriages. Inokurudzira kushumira Mwari mumweya nemuzokwadi. Draw one also closer to God. And mchaona kuti iri versatile. My music is versatile. Haina Formula 1. Apa ndakaimba na Pastor Matthias Mary tikaenda kunenge Sungura, boss pastor vane ginger. Then ndotombopinda kuma piano, trying to attract the young generation. And also even worship iri deep yekungoti vanhu vanzwisise Mwari uzvayo. Alright. Imi mataura mukati you are versatile handisi. Pane song yandatanga kuplaya iya. I think ndo yakanzi Dance For You. Pakatotanga kuplaya ndatomboita confusion. Pastor. Yes. Pastor vakuita say, but then later on ndazoona kuti aiwa chokwadi gospel. So I think kuti you are doing a great job attracting vamwe vanhu vaya vekuti they're not that much into gospel, but vakanzi beat richitanga rakadaro. Beat rikanakidza then kwezverwa kuna Mwari, like Paul zvaaita. Paul aiti pandakaenda kuvaHedheni
ndakatopotsa ndaita semuhedheni because haungasvike lese pamunhu anomwa doro ungotanga kuti doro rakashata muri kuenda kugehena. you first have to attract them, one attention yavo, then you preach kuti no, Jesu anotokuda uya wakadaro, then munhu anozosiya zvimwe zvinhu. Chokwadi, I actually agree with you on that one. Saka imeme, right? You're saying you produce your music and it's centered around the Masvingo province. Saka, what's the significance of your music to the people of Masvingo? Chamanoti, it's specifically for vanhu Masvingo. They should listen to this because I talk about this. Chiri unique kwavari. Chiyo chamungandudzwa ipapo. Papa nambotaura nauye culture because vanhu Masvingo mukada kumbotarisa vanombowanzirwa pasocial media and all that, nekuda tikati chi-accent ne-dialect yavo handiti. But also chimwe chinhu chatiri kuunza muMasvingo is that aspect ye-diversity. Yekuti maybe Masvingo ndinoona sekuti haina vanhu vakawanda vati vanyatsoenda on top pa music, especially vanozoramba varimo. Saka kungounzawo a fresh sound and also the good news. Alright, muda kusimudzira Masvingo, yes. Alright, saka imeme, how is your music being received by the audience? Izvezvi vanhu vari kuitambira sei music yenyu? Ndinotenda kuti iri kugamuchirwa zvakanaka because normally handiwanzoda kukomenta music yangu but vechidiki vanhu vati kuzvifonera but like kunyanya ini ndonyanya kutargetawo kumachechi most of the times semunhu atori mufundisi. Gospel music handingazongofare ikangoridzwa dzimwe nzvimbo ichisiya machechi. Saka machurches ndikugamuchirwa ndotombokokwa like AFM yeku bozi ndogara kuPangolini ndinotomboenda ndichishumira ikoko, then also online because ndiri pa YouTube Pastor TD Nyatsoka channel yangu. Izvezvi ndakapfuura 830 masubscribers. Saka ndikuona kuti vanhu vari kuitirwa zvakanaka, people are loving it. Even pa WhatsApp ndingopindawo mumagroup imomo. Aiwa, tinotenda kana vanhu vari kugamuchira mumanzi wenyu zvakanaka. Asi izvezvi ndine mamwe matracks andinawo enyu pastor. Saka pane yakanzi Piwa Mbiri, iyi neyakanzi Mwari Vakanaka. Ndeipi yamungade kuti tiplay munguva ino? Piwa Imbiri. Alright. Saka Piwa Imbiri munokwanisa here kutiudza kuti inonyatsobata nyaya dzipi before tairidza? Okay, Piwa Imbiri ndakainyora munguva yeCovid. I believe COVID yakanyanyotsviriridzira muZimbabwe muna 2020 if I'm not mistaken. Tiri mumba ndo pandakati instead of kuchema kana kuva sad and all that, I believe wanga uri mweya waMwari wakatonditi tinopfuura apapa. Ndo pandakabva ndangotanga kuti yakambopera tariro, muchanzwa even ma lyrics acho yakambopera tariro. Saka pazvino mapapai Mwari vane nzira dzavo dzekuzotisvitsa patestimony tozongopupura kuti no, Mwari Piwa Imbiri tayambuka tasvika pano, ndiMwari vakatendeka. That's all about the song. Alright, so coming through is Pastor Takudzwa Nyatsoka with a track titled Piwa Imbiri. You better enjoy this one and stay tuned. Yakambopera tariro tikamboputsa kutenda. Yakambopera tariro tikamboputsa kutenda. Asi aivepo Jesu zoshamisa, asi aivepo
hauna kupatika, wasimudzirwa, hauna kupatika, wazuzwa hama, wari vane chinangwa chavakakusimudzira, ishe vane chinangwa chikonzero uri pano. Ukanyarara panguva yakadai, vajuta vachavirwa nani. Yengetera, yengetera. Ukanyarara panguva yakadai, vekwako vachavirwa nani. Waitwa mutariri wemhuri yako, waitwa mutariri wenyika yako, aunyarare panguva yakadai, aunyarare utendi nyengetera. Esta nyengetera, nyengetera hamawe, ukanyarara panguva yakadai, yakadai, vajuta vachavirwa nani. Utendi nyengetera, nyengetera, namata, namata, nyengetera, namata. Ukanyarara panguva yakadai, yakadai, vekwako vachavirwa nani. Esta nyengetera, nyengetera, nyengetera hamawe, nyengetera, namata. Ukanyarara panguva yakadai, yakadai, vajuta vachavirwa nani. Namata, yengetera, yengetera. Ukanyarara panguva yakadai, vekwako vachavirwa nani. At the time at Great Zimbabwe University Campus Radio is at exactly 8 minutes to the hour of 4. And in case you're just joining us, you are listening to Cynthia Jacob on the Great Drive Time Show. And we are still in the first hour of our show. We are in the Made in Masvingo segment. And so in this segment, we get to play you music done by artists from Masvingo and surrounding areas. So if you are an artist from Masvingo or the surrounding areas, just make sure you send in your music to our studio number, which is 0785 133 068. Or you can actually come through to Great Zimbabwe University Campus
Campus Radio so that we can arrange for an interview. But today with me in the studio, I have Pastor Takudzwa Nyatsoka, and I will be just discussing a few things about Pastor Takudzwa Nyatsoka. So, Mr. Nyatsoka, I wanted to ask you this question. What are the challenges that you are facing as an artist? I know Kuti is not easy, you know, in Zimbabwe, actually being an artist, but they are personal to you, and also how would you want them to be catered for? Yeah, pane issue ye industry ne market yekuti ukarilisa music tinenge tichitarisirawo kuti there is a viable market. Munoona zvaitika nguva yana Grammar Records, ZMCs kuti zvichiri effective, but mazuva ano I think vanhu vazhinji kutongopusha pasocial media, but unodawo imwe formal support yekuti pave nemachannels ekuti music inoyatsopinda muvanhu, then also even patinowana airplay sekuma radio station tichitarisira kuti ana Zimura, even pakaita mamwe maorganization vanyatsoriwada ma-artists. All right. Thank you so much for sharing that. So, imeme imataura ma problems amuri kusangana now. As I know, they come some opportunities that have been created along your journey. Can you please share with me those opportunities that have been created? Yeah, I thank God. Pane mikana indambotaura ndikati ndonyanya kuimba hangu muma churches ndo mandotowana even much following. Saka ndotenda Mwari even over the past couple years ndakambowana mukana wekushumira kuma some big churches pane Divine Kingdom Baptist Ministries kwa Pastor Ian Love, and also pane ukama unongogadzirika uchiona kuti no music iri kusimukira. At one stage ndakatomboita song yandakakommentwa even na Minister Tekshua Zama. Saka I thank God even for the blessing social media yo inotipinzawo pari nani. Alright, saka maybe tichiri panyaya social media, you can actually share kuti kana unoda kubata pa YouTube vachida kumboona kids kuone mimanzi yenyu munonzi ani pa YouTube? Pa YouTube ndonzi Pastor TD Nyatsoka, zvimwezvo pa TikTok Pastor TD Nyatsoka, then pa even Instagram Pastor TD Nyatsoka, WhatsApp channel Pastor TD Nyatsoka, and can I share number zekuti? Yeah, you can share your number. All right. My WhatsApp number even zekuti kufona nevangade kuti tishumire kumakereke awo 0783 212-689. All right. Thank you so much, Pastor Nyatsoka. Do you have any last words that you'd like to share? Nevamwe vanhu mumwe munhu ari kufunga kuti ndada kutangawo zvemusic kana kuti agara arimo kana even woma youth. Is there any last words you'd like to share with them? Yeah, kune vanoimba ndongoti keep on striving. Kune vanoti hanzi Rome wasn't built in one day, and also even shoko raMwari kuna vanoimba dzechitendero. Shoko raMwari kuna Galatians 6:9 rinoti usarega kuita zvakanaka nekuti one day you will reap the fruits of your efforts. Saka ngatirambe tishumira Mwari nemoyo wese kunyange ukasawana anything from it. Above all, know that uri kushumira upenyu hwevanhu uchishanduka. Also kuma youth ndoda kunyanya kungotaura kuti Mwari vanokudai, and have a blessed 2024. Oh, thank you so much, Pastor Nyatsoka, for coming through to Great Zimbabwe University Campus Radio. Asi mimi mambotaura mukati mune amapiano amunawo for us. Yes. So can you tell us kuti song iyi inonzi chii tobata toiplaya? Alright, song inonzi Mbiri Kugwayana. Alright, rega tinzwe kuti zviri kutsobida here. Maita basa Pastor Nyatsoka for coming through to Great Zimbabwe University Campus Radio. Right now you gotta enjoy this one. It's a Pastor Takudzwa Nyatsoka with the track titled Mbiri Kugwayana. 3 minutes, 4 minutes.
ndinopa